unogona kundigadzirira list yekuti mai Mulambo naivo mainyati vasaone status unondi nasekuri last. It's a chain letter. That's why forward. You are supposed to send it back to me, type amen, then send to 10 people. You're breaking the chain. Video, but yakarebesa. Pese pandodaisa pa status ndoda kuti inyatsoshowa clip ye msikana akaora ukaiona video yacho akaora musoro uku anga ne wig ndobva pa spider yapinda yakaita mazai napindwa nechando ndoda. It's a very important message. Ndoda you learn something, but clip yacho iri haisi kupfuura pa 1 minute, haisi kusvitsa pandoda kuti itaure kuti akaendwa netsvina mumusoro ndisire pastate ingokata ipapo ngoteta tora yenyu magrasi. Hello buddy, maona here link yandakutumirai pa WhatsApp. Ndatumira link message from the Pope. Very good message yabva kuna Pope about war and famine. Tarisai handune data. Tererai endai munofollowa link naika asimaya vano irritated. Mufunge baba Dori vaisa mwana wa mai Mulambo ivo mainyati vaisa mwana wa mai Mulambo pa status yavo hanzi nhasi ndezvedu, hazi mwana wavo agraduate, mwana wa mai Mulambo asi mai vanoirritata. I wish dai ndisina kutombozvaona. Sei message yadhedhi iri kubuda kana vaverenga ine matiki blue. Yes, but why is yours not blue? Uri kuti waverenga but why is yours not blue? Wauri kutiza ndia isu sevabereki. If I send a message ndoda kuona ichibuda blue ndibvise pa list iyoyo, ndibvise pa list iyo. Ko ma daily prayers andinokutumira ikasamaone. Ma daily prayers andinotumira every morning, inspirational prayer amaone pa WhatsApp. Kungopindura kuita a thumbs. Why don't you do a thumbs pa message kuti ndizive nisama venyu kuti maona message? Tiritese mumbachi amoni kukosha kwekupindura. Pindura mu message a thumbs. Just do a thumbs.